Yo, it's be Simba we day. Yeah, DJ Opie we day. Infectious. Tripple 9 and the 99. Attah na truka pa piano chi zonze msiano wangu ndaimba pa ungano vamwe tiri vana vemusangano hanzi Attah kutedzera mukambo wangu ndiri kupedza mutambo bati handibvise dombo inini handibvise dombo haungambopera wawa haungambopera tisati tatakwa wawa haungambopera kani haungambopera tisati tatakwa kumba hatingadzokera kani kungatotitera hatingadzokera tisati tatakwa kumba hatingadzokera kani kungatotitera hatingadzokera tisati tatakwa haungambopera hatsati tatakwa wawa inini ndiri mwene wepawa saka musatitsone hatisati tatakwa wawa barikuda wawa panorova wawa mukoma tubukile natimoya tatakwa tinorova boma wangu amuve matikona tikataka musotine futi kuna kasano kokapfuti kangoni kapove fupi kanorova ndipiya zvikoti matandine zura inzwa musharuka apa pari kuda pura kumara musharuka ndinenge ndatakwa apa ndinenge ndabatwa ndonzwa sekunge ndatakwa ndonzwa sekunge ndabatwa asi haungambopera wawa haungambopera tisati tatakwa wawa haungambopera kani haungambopera tisati tatakwa kumba hatingadzokera kani kungatotitera hatingadzokera tisati tatakwa kumba hatingadzokera kani kungatotitera hatingadzokera tisati tatakwa Attah na truka pa piano chi zonze msiano wangu ndaimba pa ungano vamwe tiri vana vemusangano hanzi Attah kutedzera mukambo wangu ndiri kupedza mutambo bati handibvise dombo inini handibvise dombo ndasiya ndaoneka wani ndasiya ndaoneka azvisati zvaoneka wani njauya ikoko kana ndatakwa njauya ikoko kana ndabatwa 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 ndasiya ndaoneka wani ndasiya ndaoneka azvisati zvaoneka wani haungambopera wawa haungambopera tisati tatakwa wawa haungambopera kani haungambopera tisati tatakwa